Zviri sei matraders? Pavidhio ranhasi iri tichange tichiexplaina kuti unovhura sei trade handitika. Tobva taexplaina futi kuti unoseta sei stop loss handiti. Tobva taexplaina kuti unoseta sei inonzi take profit handitika. Patichange tichidzidza ipapo kune vari kutanga kusangana nemawedzi atataura nhasi handitika, tichaexplaina kuti stop loss zvinorevei uye inoshandei handitika. Take profit tichaexplaina futi kuti inorevei uye inoshandei handiti. Saka tiri papeji redu rakanzi trade rinori handitika, ndo patichange tichiona matrades edu achichase achimhanya handiti. Saka tinoenda pachati pedu panapa handitika. Chimwe chinhu chatanisa tataura already tikachibva tangotaura kuti chipere, kana une window roda kubvisa apa ukaramba wakaridzvanya pascreen pane buda tuma arrow tobva dzvanya x taclose handitika, right. Tiri papeji pedu panapa handiti. Tobva taona market ishi iri kutamba iri ichiita zvairi kuita. Tobva taona kuti yaita buy handitika. Tikatasa kudenga uko tichanoona tine aka kapeji aka neaka handiti netime frame. Apa panowanika nonzi maindicator handiti. Aka tichakaexplaina futi aka handitika, but nhasi toda kufocusa neapa pebuy nesell handiti. Saka tikanodzvanya pebuy nesell apa tinoburitsirwa kapanel aka handiti. Tichanoona kuti kunoku tine pakanzi sell, kunoku tine pakanzi buy. Mukatasa nhamba idzi kumhanya idzi ndo pane inonzi ask neinonzi bid price, zvatakati munonoita homework handiti. Then pakati apa pane inonzi lot size, ndo homework yenyu futi kuti munono researcha kuti lot size inoita nezvei kuforex handitika, right. Ngatipindei pakuvhura trade redu handiti. Tichaoneka lese waanalyze handitika, waona market structure zvinhu zvese ubva kuti aiwa iyi buy, ubva wadzvanya buy handiti. Since iri first time yako vachakupa disclaimer handiti. Iwe uchaverenga woita zvauri kupedza ubva kuti I accept kuti okay handitika. Wadaro manje vanenge vakutendera kuti uvhure sell kana buy. Isusu tichanodzvanya buy. Hanimuona kuti buy redu rabva ravhurika nguva iyoyo yatangodzvanya. Tikatasa kunoku tichanoona buy wedu na 0.3 uyu ndo same ari apa welot size. Saka zvongotiudza isusu kuti tabhaya tadzvanya buy takaseta lot size yedu ye0.3. Lot size yatakati munono researcha kuti lot size inomirirei. Then apa pa USD apa pautotanga kutotamba iprofit yakutotamba yakanzi plus 0.2 chakadaro handitika, right. Then iwo satrader handiti wapinda uruziva kuti account yako yakakura sebva kuti ndoda kuriska kana kuti $16 handiti. Unonotepa kudai pane trade rako. Watepa kudaroka ichanokuburitsira ichi handitika, chapopa kuzasi uko chakanzi close by SLTP handitika, right. Ukachidhonzera mudenga handiti chinowedzera kubuda handitika, chine zvachinenge chakanyora chichi, but isusu toda kushanda nacho so far kuti mudzidze chakadzika kudai handiti. Chekutanga unonodzvanya pakanzi SL apa. Wadzvanya pakanzi SL handimaona pane kabva kaline aka kabva kabuda pascreen aka kaline aka handiti. Mukatasa kakanyorwa kunzi SL zvikumirira stop loss. Stop loss iri kutaura iyo kuti iwewe uri kuti ndapinda trade rangu handiti rebuy, but kana ndapotsa market yakatanga kusela ndoda kuzovharirwa automatically ndisina kuvhara inini nelosi yemari ye$10 handiti. Ubva wauya ubva waita sei, ubva wanoseta $10. Saka unobata line rewodzikisa handiti. Munoona mari ubva yatotanga kutocalculatika yega ishi $10 yedu ibva yasvika handitika. Ikasvika kudaro manje wakunodzvanya papi apa pane kaaro aka handitika, ndokutendera kuti aiwa ngandiende mberi nekuseta. Wobva wauya apa pakanzi modify apa handiti, uchanodzvanya modify yobva yaita handiti, stop loss yako yavepo. Then take profit wobva kuti inini chinhu ichi ndo expect kuti chidzoke kudenga uko handiti. Unobva wanodzvanya
patrade pako pai kubva kabuda. This time takunodzanya pakanzi TP. Animona ndi yabva yabuda TP, right? TP iyi yakafanana nechi ne stop loss, but ichi ndeye kuti market yakafamba ikanosvika uko kudenga uko muhamandivharira automatic nemari yese yandenge ndanayo. Saka kana iri 100 kana iri 20 kana iri 30 inenge chikukalkulatira apa anditi. Saka tichaita sei? Tichakadhonzera mudenga, tokadhonzera mudenga, tokadhonzera mudenga, tokadhonzera mudenga kusvika padenga denga apo anditi. TP yako ikanzi plus chi $24.33 ndo mari yaunowana market yakafamba yakanosvika uko. Obva dzanya aro rako riri kuchi uzasi kunoku anditika. Takuenda chi kokuseta kwekuye tasvika kunoku totodzanya chi modify done tapedza anditi. Kunoku taita sei? Tapedza nako. Then tisati tabva papage makatasa ichi chipanel chedu ichi chekuseta mabai nemasell ichi anditi. Tati tinochiwana kana taita sei? Tadzanya apo pakona apo anditika, right? Ukadzanya futi kudai panobva paita sei? Pawanda. Animuona pabuda pawanda, pabuda pawanda anditi. But usually ini nangu personally ndinofarira kuti sei kupawandisa nekuti ndakapasiya pakadai ndogona kuzobaya ni mistake mari yakavhurwa sina kuzviona anditika. Saka ndinopawandisa. Then takuchiuya pachi apa pakanzi trade apa ndo pekuti ukavhura kudai uchanoona trade rako chita sei richimhanya anditi. Maona manje message dzachona iri trade riri kumhanya iri. Kunoku futi ndokwanokonyorwa chi singwi dzako andimoona. Then kunoku mari dzakutotanga kuita sei kuchinja anditi. Pavideo ratikati tichadzoka tichiexplain apa tichakuexplainira ine kuti makada kutarisa tine ava mukoma ava vakabva vauya vanyowana vatanga tisina kutaura nezvavo vakanzi chi margin level anditika, right? Ni vakanzi free margin. Ava totongoti boys dzemargin anditika. Boys dzemargin tinani free margin na margin levels anditi. Tichaita sei? Tichakagadzira video tichiexplaina chi zvepa singwi papo anditika. Then mumwe munhu nditrader ari kubikwa zvakanaka naka anobva aita mubvunzo kuti alright tomboti ndoda kuvhara ndega manual ndoita sei? Aiwa nyaya yakanaka. Mubvunzo iwo pandakatanga forex futi ndantori nawo anditi. Mubvunzo ucharamba uchingobvunzwa ikatibva taita sei taupindura. Tiri pamacharts panapa anditi. Tavhura chi kokutrader kunoku anditi. Obva wati buy anditi. Buy redu ravhura ka tobva tawandisa kanhu kedu kanaka anditi. Iwo ukafila kuti ndoda kuvhara tine 2 ways ekuita sei ekuvhara nawo emanual anditi. Ukadzvanya kudai unobuditsirwa chi aka tamba inako mujairani tine apo pakanzi close apo anditika, right? Ndo paunoita sei paunongonobaya. Since iri first time unowana chi chinopopa ichi obva wati don't show again obva wati okay pwa anditi done. Tatovhara chi position ireri mari anoona kuti yabva yachinja. Chaita kuti ichinje ndechekuti tavhara neloss rechi re29 cents iri rirapa iri anditi. Maona manje message dzachona, but still option number 1 ikuita sei yekuvhara trade wega manual anditi. Takuya pa option number 2. Option number 2 takabaya anditika. Ukauya pakanzi trade panapa anditi. Obva wafila kuti ndoda kuvhara iri kuita loss iri anditi. Ukaribata kudai andikuona highlightika ukadhonzera kuside anditika panobuda ka page aka anditi kane singwi idzi anditi. Tichadzoka tichiexplaina chi singwi idzi anditi. Hatisoda kuti video rirebe. Saka iwe uchanodzvanya apa pane ka page aka anditika. Udzvanya ipapo. Wadzvanya ipapo woya kwakanzi close with loss uko anditika. Obva wadzvanya zvapera anditika. Saka video rinorari kuoperata sei rakubatsirai. Ngatisangane pachi next video tichange tichi explain kuti unovhara sei matrades. Lesei kuti wavhura matrades 30 ka1 unomavhara sei nguva imwe chete. Ngatisangane pachi next video.